Unaona oti maichipo oti musuza umo. Unaona baba mnini. Pana alipa. Unaona baba huyu kuja. Oh sorry, abaita hini manasa. Mukazi ngoyenyuka. Tatona para kubuda ndiro. Munozwa mashoko ari pano mwana wenyu kuchema kwari kuita handizvo. Saka taikumbira kuti mubaba muende nemukazi wenyu kushiya kwenyu moswe ngoti ana baba wayo kumba kwedu kunoruma mohamba nemadzizviri mozozwa zvibiyo. I'm sorry about that. Ndimutaura zvekuzizo mutapeni dara. Nyaya yekuti ange kuti muno ndakadai zvetakamira tiri tunda. Pakashaka mukoma wangu inini ndiwo babake. Hapana kamire. Kutaura chokwadi. Ana mukoma ariyo, ana baba mnini ariyo. Asi hapana kamire. Kutaura ndinga support kwandiwo oni. Hapana kamire panga akatopedze kudesada munhu utotisa. Takasara tiri tunda. Pakashaka mwana wake. Ndini ndakamira naye uyu. Hapana wanga ari kuda. Kusvikira mukoma azoshaika. Endi nyaya yaisi kutanga nhasi. Nyaya iyi yakamupinda mwaHeadman Manzou. Anhu aitiziye ngasikamira. Kuti ze nyaya iyo nayo. Isaiba Manzou tizwe. Aisi kutanga nhasi nyaya ini. Nyaya ini yakapinda mwaManzou. Mweya uri kutaurwa uno aisire mwana wamukoma wacho ari pamutare. Iko chosunga mukoma wangu inini, mukoma babake uyu. Ocho tochonde mudari mwaManzou. Yande mudari mwaManzou. Zikazi panapa wonini tinoda kuti mudini titsvake kuone kuti chiri kunese pa mwana uchi. Yarasika baba. Wakanga aisire mweya ndiani mwati aisire mweya ani? Iyo na Michael. Okay. Saka zvadaro kosi isi takaende kudare tichifunga kuti mukoma ndiwo asungwa. Tasvike mudare pakazi tinoda jeni zhuwayo nafurora zhuwayo. Ndina mukoma. Tichogara aka mukoma watoti anyana munhu adini asungisana. Ndichotonga mwaoni mwaoni mwaManzou. MwaManzou yatongwa zikazi ngapahambiwa. Pochohambiwa, pahambiwa pakahambiwa nganga dzinokwata ngani nhato yekati mbiri. Maikura ochobatwa. Ndichodzoka futi feedback. Dzoka feedback ndio pakazoti pakazozwa aimwe ati tore nyaya iyi papasina na mukoma. Mukoma wacho chouya. Mukoma wauya amakaenda kosunga ngaoni akauya mudarira mwaoni ni mwaManzou. Auya ndio pakuti chiti ndilipe mhuri yangu. Ndiende kogadzire chini zviri kunesa pamhuri yangu. Uye chichema uyu kuti ndakasiri kuchino ndi atete. Ati ndiri kusiro chino ndi atete akati ndirokumbira mhuri yangu ndiende kogadzirisa. Dare rikati imwe amukhumuri nyaya muno bhoza musinga kaise nyaya muno mudare. Unokhumure nyaya ngeuyu uri kubayiwa. Ndiye unokhumure nyaya. Madhodha akazoti unomutape. Imwe arekere atore chini mhuri yawo. Sabhuku Manzou akati nyaya iyi kati zvichiri apa chikasaya kubva apa. Chikauye chikasaya kupera apa. Imi baba imwe asunhure nyaya iyi. Muno mudare chikasaya kupera apa iwo dzoka uyo kumangara nyaya iyi ndakushifta ndakuendese kwendinoiendesa asi ndichakude inozi mare ndozvakataura mwaManzou kana mune phone number dzawafonere kuti munozi unonhingi amusutonge nyaya yake. Saka zvadaroko chochopera ipo chochobva chamusha mwedu chiro chiyachi ndio chiri kutiza anhu isisi kutosacrifice kufana kupona tiri two noti tisakashayikirwa ngaanhu asi hapana makuwa. Isi tisina makuwa ino wangu ndio akatotanga kutofa mwana. Simburi chini. Saka ipo kwabviwa ku feedback. Kaskai. Ochobvata ungozi right imimi mbuya. Mune mweya wemunawo munhu muchirume. Makauraya munhu. Makauraya munhu imimi mwaidana naye. Mwadana mukoma akabvunza kuti ndakaona mukadzi wari musikana. Saka murume wacho akazororwa ndiye ndiani. Pakazi murume waakauraya akadana naye. Adana naye. Kwaizi akarye mare dzake ere murume yani. Arye mare dzake murume yani. Ochochizomuuraya. Amuuraya mweya uyu ndio wakuchinesa manje. Ndio ndikutaura chokwadi mweya wakuchinesa. Wakuchinesa wachichawo kuti ukuchiende. Saka ndokuchiti wodi mweya wayani washapi wachizwi wodi ni unokulipwa. Mweya uyo nawo. Mukoma akabvunza kuti mukadzi ndakarora musikana ngazi no. Nawo yakataura kuzi musikana iona mai makaroora. Makaroora honga ati musikana. Asi akatanga kudaya nemunhu akadaya naye akafa. Ndiye kunetsa. Asikazi kubodiwa ngasikana asareketa ndaini.
Isiso takadiwa ngazi kana tikadiwa. Ya. Ai likano. Anja sikana no. Mr. Chaire. Mambo inaenda ufunga kuti murume wambuya kuti azofa wakangambo inyaya iyi kumwe mushonga. Murume wambuya kuti azomwe mushonga chii chachaitika. Muri kubvunzwa amai hanzi murume wenyu kuzoti azofa nyaya yedu iri mudare kwawenda kozvimwa mushonga inyaya yenyu. Daidzai. Pamwe pangu panobata. Inyaya yenyu. Saka unzwenanga pamhatso. Ngayaunzwa. Yakataure zvayakataura. Mbuya daidzirai zvekuti tozwawo kuno. Ati munozwawo voice rangu. Pamwoyo pangu pari kurwadza. Ndine dambudziko repamwoyo. Mataure kuti kwa bongo bongo zenda ipo ndore nyaya choka. Yatopera. Pakaunzwenanga pamhatso. Hanzi murume wenyu akazomwa mushonga nyaya yei. Ngozi Andisi ungaziya ere munhu amwe mushonga kuti ungamuziya order. Mbuya aya akazi hanzi mimi mbuya endai kumhatso kwenyu. Azendai kumhatso kwenyu. Murume wawo otorwadziwa kuti hanzi mukadzi wangu ngaenda inini ndiripo. Ndosara ndegaye. Shuwa pane urombwa umweni usingafaniri kunge uchiitika kana kunge uchizwa ukuzi hanzi murume unonga achiziya secret yechine kana kuti mukadzi unonga achiziya secret yei. Aida kuenda mbuya kuti akutoenda atozaze ngaende kune mhuri yawo then ochitangira ipapo oripa then uzouya. Mbuya aya murume wawo wakanyangadzwa kwakubata bhodhoro remushonga ataurwa kuti mukadzi wenyu wakuenda kooripa uzouya. Pauti gaga irogo uda kudai kuti kwamutambara akaenda kwamutambara imutare mutambara mutare tsva kune zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vasharuka vanhu vakuru vaere ngatigadzise zvinhu nguva ichiripo. Of course nguva inonga ichienda tinoti tinoda kuzoona ramangwana revana vedu. Okay, wamwa mushonga wafa paudi. Takutoti uwo wakafa kuti akatofa aine chichemo chekutoti makanduraisa ngenyaya yebhuri renyu ranga riri pamwiri penyu imwimwi ramwaifana kugadzirisa remukomana wamwakadini wamwakarambana naye tozomuona uwowo uchabuda pamberi pamambo. Tindori neyekuti pakabatwe kuti awa ane mukomana unoda kuende koripwa uri kuchema ndiwo kuti inini ndakafa. Chero baba anga anyambori kuti kwazi kwai mukadzi wangu mukadzi wewo kundotaura asi paite mweya. Mweya iwowo ndo une madzimambo wokuda kuti titeerere kuti tigone kuzwa zvinotaure mweya uri kuita kuti imwe munetseke nekuti chero nemufamily mwenyu anhu otopere kufa. Isisi tikuda kubatsira anhu ari kupona handiti here. Saka nyaya ingori yapachete apa kutoti chi awa aende kutoti ana baba awo anga ari apawo. Ana baba awo anaita kuti tione kuataurire dambudziko raakukuwadza kumusha kwani kuti anhu oparara. Ana baba acho apoka ndo wandaiona dare maasesasi ekuti munogona kuti muodaidza ana baba awo asasamira ari ega kudaro. Nokuti paite mweya. Mutawapi ana baba amaya ngatizibvise nyaya. Ana baba amaya ana ari stable. Ane waanoti uyo chaanonge atotaura padei akamutonga muna ezgi wekuharare uya ndizvo iwe ane wekuti kunewo kwamutare wekwamutare wowowo chero mukadzi anokwendera unena adini parufu pacho titoripo wakatotaura kuti muvhu munhu wese pakutoenda tichitaura zvimiro vese vakasimuka kadini vakaenda Unokona zvibhakira nekuda nezveimunhu unoroya Kuharara ndito wakauya. andizivi kuti unoenda ngezvei saka ndaikumbire dare kuti mubatsire maya
nyaya itorwe serious kuti mai abatsirike neana akasara pamba pacho abatsirike ega kana kuti ana baba mina kuti aende murikuzwa pane mheni dzemuri kuzwa dzinochaya saka iwo kana utamba zvisizvo unoenda saka nawo hama dzavo dzinototyawo please ndapota ngatibatsirane. Okay. Ndaende kuti mamwe munoona kana pfungwa dzangu ngatigofe mai ngavaende kumba kwavo. Kumba kwavo straight anoziye pekwenda, Anoda kwenda kodini? kodaidza hama dzavo, anoziye pekwenda. Imi munoziye musha mwawo here. Okay. Maya wabvunza komai kwenda wadai mwakamdzika nevana kokwenda henyu kumba kwenyu nemhepo yemovha zvingava sei papani zvakanaka zviri zvokuite kuti endaende munoona ari mukuchema kupika vana zvanga zvakadini kuti mai mudini muende kumba semuzokwamunozvita Vachikurora. Oda. Inini ndinotiwo kana dare rapindira bhozi yamumaoko mwedare tauda kuenda kuona paari kuenda tikatutumidzire mwanoryiwa egemo mushangomo tikasara tozobvunzana kuti mai akaende kuri. Saka tiri kuti awa atori muroorwa kumba kwenyu panotodiwa kuti oende kuti osvike kwatakatora aya nedare rinokuasistai chero mukatya mukanyambodini kuna sekuru hakuna chinotiza pa kunotsvikwa nekuti kuna sapo kuna mambo weyo. Saka hapana chinombotinetsa pakuti tipire kuti kumba kwedu koparara kana kuti kwamambo gorima kofiwa isachati zvokufirwa. Imi mukada kudzungudza mweide kufara musatitaurira matambudziko enyu. Tinoda kukubatsirai andika tinosvika kuna mambo weyo, tinosvika kuna sabhuku weyo, totaure dambudziko ranetsa kunzvimbo kwamambo ngorima nekuti mimi ndiyo makufa kuti tione kubatsira mai awa nemi family yacho. Chimboaemberera mamaoko nhasi dena. Mazuva akawanda ya. Mr. Boari. Right. Nofunga tazwa kuti kune dzidzwa dzikuhori rinoramba kubude mudhamu. Noona sekuti tikabate iroro tisabate zvimishwa zvacho. Kwai uri mwamutare dzikuhora zviri mwamutare dzimuramba riri roda kotanga kuti dzviro ndo nozodaidze mwino rouyapa ndo nozodaidze mwino anhu oenda batwa uyai. Saka roda kuti paende konyorerwa irona rinobhuirana zvinoitwa ndimambo waro ikoko tiri chitaendeko tine dzimukonzvino naizvo zvakanaka hapana kushata. Pamusoro chinhu chetoda kuti tiite kaire tinoda kuti hanzi tibetserane. Pane problem topagadzirisa kuti zvinhu zvidini zvifambe. Nyaya iyi Mr. Colin ndikukumbirawo kuti mubetsere vanhu ava kuti zvifambe because muruda mutarisa kapane case yemurume wavo tochaya kuti murume wavo akamwa poison pakai zveizi hanzi wakatora mukadzi wanga wakadini wanga akaroorwa uchozodai madhiri ake. Saka ndokumbira kuti muende pabanze then motitirawo zvinoita. I think zvekuti ndodawo kuti musi weSaturday next week Saturday muye mune feedback panyaya yenyu maita basa.